Muri yaZimbabwe ndadzoka zvekare tiri pachitatu ipapo haiwa unozoti zita izwi rechitatu ndo panenge pekuti wiki rapakati pamoyo pewiki. So nhasi I just felt bad kuti guys zvinhu zviri kuitika izvi asi zvinhu zvinofadza chokwadi. Situation iri kuitika is very bad. Datitaura discuss pamusoro penyaya yemukomana anonzi Nyokayemabhunu Wellington Masiwa. I feel bad because kune vanhu vekuti pakasungwa Nyokayemabhunu vanga varipo. Nyaya yake pakatanga ndakota kumirirwa nevanhu vake veclan rake team rake raikwanisa kunge richinomirira. Vanhu ivava vanga varipo vachinotaimira vachinopushidzira vachinoattenda ma court cases, every court case, but deep down vanga vasingazivani ne-this young man. Vaingomonera pasocial media utangotera ma court cases one dauti munyazonzwisisa paakasungwa vanga varipo paakatanga kuenda kumacourts paitika nyaya dzedze vanga varipo, and then they started fighting for the position, closer position. They started pointing fingers on the other guys vanga vari around that. I still remember pachinyautaura nyaya yacho nzi pakazara zvakananda panapa pari kuitika zvakawanda. So those guys they are still in there. Vakanobata Nyokayemabhunu kuti dzvi. Chinhu chakundirwadza ndechekuti those guys they are preaching nonsense out there, telling people that everything is in order, yet patori ne situation yekuti ari kutobatsirwa mukomana uyu atori panguva yakaoma, but iye kuti achitaura pasina kuti angata. Now he is aware of everything that is happening, kuti okay ningi ndiye ari musystem, ningi ndiye ari kushanda nesystem, ningi ndiye ari kuzodai so, ende ningi ndiye akabata position yakadai so. Tinotombozvitaurisewo kubva pakatanga nyaya Nyokayemabhunu nenoise yanga inayo iye yakanetsa nyaya yayo wazvinzwa. Vanhu vachiti pakatanga kutaurwa nyaya iya vanhu vaigara pasi so vachiteerera izvi so vangani vachiri that interested nenyaya iyo. It was because of those guys vakanokwanisa kunohijack this whole thing kuti vaorese maZimbabweans moyo. They know kuti okay toda kunotsvaga tichatsvaga chimunhu chinotaura zvinobohwa pasi rese, vokuti iwe uchiteerera ukanzwa kuti nyaya yacho ndoda kumbonzwa kuti chichaitika unopedzera warara kukotsera chako wakamborara masikati. Vamwe kuti even you can't even listen to them while you are driving, unobondera unonzwa hope. Those were the guys. They started positioning themselves in different positions, and then the next thing they come sweet tongue isina kana direction. Zvinozodai Nyokayemabhunu kuzotanga kutarisa kuti imi handisi kuramba zvangu inini kuti ana Chris Machingura vaiva ma-lawyers, ma-big lawyer. Those guys they are the big lawyers. Imagine kuti uchirepresent a case yakaita siyana ndodada chuma. That one is not a small case ke. Saka munotaura kuti those guys vakatadza kurepresenta nyoka. Havana kutadza kurepresenta Nyokayemabhunu, but there was a lot of confusion enge iripo. Saka ningirikira kudya mari. Even if you started listening to all the garbage yanga zviri kutaurika all along, zvinondirwadza so izvi so kuti saka maZimbabweans tazvipira here kuignore this young man, tazvipira kuignore Nyokayemabhunu wacho. Nyaya Nyokayemabhunu inozodai so. Zvakasvika pa the extent yekuti vanhu people started threatening people kuti usataure nyaya Nyokayemabhunu. I get to the point. Ndope that's when I realized kuti pakaitika nyaya idzi tatombo pakati because inini ndakamboti okay I think guys it's high time I should call it a quit. Maybe ndo maitikira zvadaoitika zvinhu it's okay vanatombozvisiya. Then ndopapazoya one of the guys tichitori pakatotara nyaya zvikanzi kulenda I just want to show you something, but problem inoitika iwe uri 1 gig ende ndikakuratidza all these things une dambudziko rekuti unozoita se unozotanga kuita zvakasiyana siyana wakungoita ese. So what I want to do to you papa ndichaisa ndichakwisira privacy, and then I'm going to share the screen to you and I will show you kuti zvichange zvakamira sei, so that you will not be able to record anything. But whilst takadaro iwewe you should turn the camera inenge yakatarisa kwauri, so that I will be making sure kuti iwewe your camera you are not recording anything on the screen, but privacy inenge yakaisa so that ikwanise kuita screen recording, because they know kuti zvekusa trust. Mafaces andakaona ari ipapo, evidence yanga iri ipapo, I was shocked. And that guy told me kuti I can't even release this whole evidence iri panapo, because if I did that I would die just like a fly. So from there ndakati ndikaza ndienda hangu paside ndisiyane nazo nyaya dzacho.
So nazotanga kurealize ndakuita hasha ndakuona vanhu vakutondiyo munhu anotoita zvivindu zvekuya unozoti why are you reporting nyaya Nyokayemabhunu, you have to be quiet, siyana nazvo, saudze vanhu vacho, siyana navo vanhu vacho, don't tell anyone nyaya iyoyo. Ndizvo zvasvika paundibhowa to this extent. No man, who are you wekuti unotaura kuti I should stop reporting the issue of Nyokayemabhunu? Where have you been since day one? Yes, you were there, but you were part of the guys vakambata. Everybody knows that. You were part of the guys who were you were using, these systems, trauma commitment, which you end up follow for you to be able to position yourself paduzi. And then now you are telling the ordinary Zimbabweans who were supporting. Imagine kuti mabudisiro akaitwa those young guys, the likes of Mudzingwa. Mudzingwa was the best friend kuna Nyokayemabhunu. Vese vakomana vese vanga vana ma good friends of Nyokayemabhunu. Vakatanga kunzwa wakadya mari yakati wakazodai so pakanetsanwa pakataurirana zvese nezvinhu zvatanga tisatambonzwa wedu handisi kuramba zvangu. Mudzingwa was wrong because Mudzingwa akapuwa mari kuside kwanga ari ikoko akati hana phone. So what all he wanted to be able to communicate even nana Nyoka nevamwe vanhu vacho anofanira kunge ane phone achitaura maissues vacho vachiningirikana. But takazanga kuzonza iwo uri pavha wazodai so pakatanga kudamburana Saru akanga negroup rakewo raitodoneta mari paakangoenda akaenda negroup rake revanhu vaibudisa mari. Those guys were doing a lot of things for Nyoka. But I just want to give thumbs up kune vamwe vakazoita chip in vakazokwanisa kuzotanga kubudisa mari. I'm not saying those guys they are bad or anything. They tried their level best. They have been doing amazing for this guy. But kuti tichitarisa nyaya iyi nenoise yanga inayo ukangoona vanhu vese kuti guys imimi the best way to save Nyoka, imimi vanhu vemamedia you have to be quiet, you have to be silent. Wakamboona kupi vanhu vemedia vanonzi vanyarare nyaya? Wakazviona kupiwo? Even kuAmerica cheko kanzi kwasungwa munhu nyaya inotoramba iri pamedia every day. Hakuna nyaya inonzi ngainyararwe kuti munhu iye anikirikina. Ikanyararwa they know kuti munhu anonyura. Anything to do with political prisoners, munhu iye kana kuti nyaya iyoyo inofanira kunge iri papublic every time. Akapinda mukoti everything must be reported as it is. Anga akapfeka zvinhu zvakaita sei, ane dumbu, ari kubuda dumbu here, kana ari kubuda dumbu toti kujeri kuri kumvuma, ari kudya beans here, whatever, chikafu chiri kumvuma, kana ari kuonda toti ari kuonda. That's what must be done. But we get to the point yekuti kwakatanga kupinda vanhu vachitanga kusilenza vanhu. Imimi guys, imimi, and then information becomes scarce. Isusu tine access to the information. I don't remember how many times, but this time around guys, I'm not be sorry. Ukauya kuinbox wangu chitazana basa rese asking me about the issue of Nyoka, I'm going to expose you. In fact, you know me very well. You know what I'm capable of doing. Inini kana zvibhagera ndinoda. Hapana kana one anombomira apa. Vantu zvizoti nini one is monya rinonetsa. I can do zvese. Zvekuningira zvezve I'm going to expose ndo vandanyatsotaura nezita neroyo wakaplaya kubva panototangira chinhu because we are sick and tired. Zimbabweans they deserve to know anything about Nyoka. Zimbabweans they deserve to know what is happening. So he's supposed to go anytime. Nasi kana akatonza azosumuka azokwira mubhazi kana kuti ndege whatever, I'm going to tell you guys kuti ningi nasi azosumuka. But nyaya yangu ndirwadza kuti vanhu vakanohijacka system, vanhu vesystem vari kushanda nesystem, ma CIO informers vakanohijacka chinhu ichi vakatanga kushanda vachiudza system iko zvine zvapakati we are doing all these things, vanhu vachitomeka mari. Do you know kuti the issue of Nyokayemabhunu kuna vamwe vanhu ranga tori basa 9 to 5 job chero kutoti izvozvo we are neutralizing all the Zimbabweans in South Africa here, we are neutralizing them. Don't worry, noise yese ichapera kana tapinda tabata, because Nyoka is someone wekuti anga ari kuda help. Hapana pekuti aizoti ningi usaimbombera ndibatsira. Munhu kana ari pa problem anongoti wese auya kwaari achiti ndibatsirewo, anongotsumudza musoro kuti it's okay, ndinoda kubatsirwa. I understand the problem yakagara yaitika from the word go. Vabe kutobvira pakutotanga kutogadzirwa kwechinhu chacho, munhu wekuti anga asina kunge akwanisa kugadzira masystems ari trustworthy ekuti kana dziri mari sendai apa neapa, kana dziri mari musaise kune mamwe maaccounts evamwe vanhu. It's something chekuti changa chisina kukwanisa kunge chakaitika kubva panguva yekutanga, because maybe they were afraid of tikada kuzoinvolve even mafamily members or stuff, inozva nyaya dzagara dzikungonetsa. So guys, nyaya yekunzi hanzi munhu wemedia anozotengesa Nyokayemabhunu
it's nonsense. Ndochi CIO chacho chakakwana ichocho, it's intelligence. Anditauri zvizive ndine evidence izvozvo ndutaura izvo. Kwanzwa munhu anouya achikutaura kuti media yedu kuzodai so inoti kwanza tengesa nyoka. Zauti that person is part of this, guys. Is part of the system. So vakapinda kuti vanoneutralize kuti munge muchinyarara to the extent kuti iwo ukada kuripota nyaya yacho unobva wafila saka ndimi kutengesa nyoka because you are reporting about the issue of nyoka. While is mutori pakumuseva monzi ndimi muri kumutengesa. Unomutengesa chiko chatinomutengesa. Unotengesa munhu akasunga kudhara ari mujeri. Does that make any sense to you? Does that make any sense to you? No. We are sick and tired, guys. Nyokayemabhunu this week, even today yanogona kusumuka kangonza akutoenda. Guys, don't worry. Zvezve zvekuzonzanze muchazomona after 7 days garbage. Mira nyaya yake iyo here zoningirikena chimwe mira kuitaura vanhu vemedia vanogona kutengesa garbage. Alright, ndisandaenda ngatitange. Tikatoda kutanga. Politics adzidi ana mamusha. Politics adzidi vanhu vakadzungaira. Politics adzidi vanhu vanotongwa nemukadzi. Politics adzidi munhu anotaura kunge akadzipwa nezimbambaira pahuro. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.